Pasquera say in Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kankarki kuchanka koku ya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kanachungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe, tagigiranya burizwa na leader we battle triple C vanosun Chamisa pangapango vacha address rally yavo vabuda vachitaura vachiti chero zvikaita sei nyika ino vachatonga sikazoti plan yavo yakamira sei asi nomatauro aita vanosun Chamisa toti munzwe audio imodzoza muri kufunga pamusoro pe audio yataurwa naVanosun Chamisa pavanga vari kurally mu comment section. I want to tell you panapa kuti munzwisise kuti nyika yedu yakuenda kwakanaka. Vamwe vanoti inoenda kwakanaka sei chero zvikaita sei nyika iri kutozoita utungamiri hutsva. Let's Zimbabwe is going to have a new leadership. Zimbabwe is going to have a new government. A government that has been ordained in heaven but supported by the people of Zimbabwe. I want to tell you musavhunduka ndakuudza kuti zvose zvamunoona mhepo inopfuura chamupupuri chinouya kuchizoona kuti yakamira miti ndeipi iye yakarereka inodonha. So we want to remain resolute as we march. Isu hatisi kuzodududza vamwe vaiti Chamisa munoda here kupinda mucheni yu no. We want a shared journey of values. We want a shared resolution of the problems. We want to make sure that we have a shared destination as a people. Ipapo pogadziriswa nyaya dzesarudzo dzisina kufamba zvakanaka.